yes, yes, tunaku zitsana kuti tinoona sei equation of a line given two points on the line. I think I get it right, chirungu chakanaka, on the line. Right. Takambo zitsana kuti tinoona sei equation of a line takapiwa one point ne gradient. But apa takuita zvakati omei kunda izvozvo. Takuda kutsvaga equation ye line takapiwa two ma points ari pa line chete. Saka two ma points ari pa line hatina gradient. Saka sichatotanga taita toshandisa two ma points iwayo kutsvaga gradient. Tawana gradient tozotora gradient iyoyo ne any one of the two points. Tozotsvaga equation. Sezvatakambodzidzisa. Right, sekuti kudai n. Gati tiita puwa point yekutanga inonzi 7, 5. Tuata puwa point echi 2 inonzi 4, 1. Tuba tanzi susu find the equation of a line which passes through point A and B. Point A yedu ndi 7, 5. Point B yedu ndi 4, 1. Tunzi tichage equation ye line. Pa bracket iri, x wedu ndiana ndi 7. Y wedu ndiani ndi 5. Pa bracket iri, x wedu ndi 4. Y wedu ndiani ndi 1. Saka suza tichaita tichatanga tashansa formula yekutsvaga gradient. Inoti y minus y over x minus x. So, ngatichizvitei zvandanyora apa izvapa. Tinenge takuti 5, toti gradient yatikutsvaga. 5 minus 1 over 7 minus 4. 5 minus 1 ndiani ndi 4. 7 minus 4 ndiani ndi 3. Saka gradient yedu ya buda ndi 4 over 3. Do gradient yedu. 4 over 3. Y minus y over x minus x. 5 minus 1 over 7 minus 4. 4 over 3, gradient tave 9. Tave ne gradient manji. Ta kuchitaka equation ye line. Aichati neti. Pama bracket sedu aripo 2i. Unotora chero bracket la wada. Advise ya ndunungu kupai inini. Semuna agara makoraka wanda chitzitisa mentions. Ndiye kuti chaka bracket risina juma minus minus. Juma minus juma wanzo viringita wada. Saka pa esema brackets e ina bia hana ma minus. Saka nini nichachuza kutora bracket ra 7, 5. Pati chewea nda andatua bracket ra 4, 1. Tunungo budisa answer ya kafanani. Saka right. Rega indi divide kabod kangu akaka into two parts. Kwe kutanga nichashanda ni gradient yedu. Iri 4 over 3. Ndoma ndatora bracket rinonzi 7, 5. Ndoga zira imaginary bracket rangu rinonzi x, y. Nichazoda futi kutora gradient iyoyo. 4 over 3, dotora bracket rinonzi 4, 1, ndogadzira futi imaginary bracket rinonzi x, y. Ndrukufunga izvikuti makao na lesson ya ndakapiti saiku mashure, yataitizi sana kutaka gradient, takapua 1 point, yataitizi sana kutaka equation, takapua 1 point, ne gradient. Right, gata ngirei kuno. Saka kuno kushati isusu y minus 5, y minus 5, over x minus 7 is equal to 4 over 3 gradient yedu. To cross multiply up. To saratina 3y minus 5 equals 4x minus 7. 3 times y, 3y minus 15, 3 times 5 minus 15 equals 4 times x, to wana 4x apo minus 28. Then to saratina 3y equals 4x minus 28 plus 15. 3y equals 4x minus 28 plus 15. No one achieve. Ah, po manje. Minus 28 plus 15. No one minus 18. Saka ido equation yedu. Kana tiketa tora gradient yedu 4 over 5. Toba, tashanda ne gradient ne bracket rinonzi 7, 5 here. Ngatizo gorodzei futi, tichake futi equation. Totu wanga usina kuchuza bracket here. Ngatiti wanga wachuza ni miracho kakanzi 4, 1. Still wanga wachungo tiwe y minus
1, because 1 in dy, over x minus 4 is equal to 4 over 3. To cross multiply up, takachiwana 3y minus 1 equals 4x minus 4. 3 times y ndiani, 3y minus 3, kuno kundiani 4x minus 16. 4 times minus 4 is minus 16. Then to watasaratina 3y equals 4x minus 16 plus 3. Minus 3 yakangoenda uko anosvika plus 3. Saka tinosaratina 3y equals 4x minus 13. Because minus 16 plus 3 ndi minus 18. Ndofunga maona kuti baanza zidaka fanani. Ukatora gradient ne bracket iri. Zvinongo kupa answer yakafanana sekungedai wangu watora gradient nerimwe bracket. Tasai kufanana pakaita maanswers edu. Iri ndozi mubvunzo rakaoma. Ukaona wagona iri, rine mamax akawanda futi. Nekuti tinotangira watombotsvaga chi gradient. Waona gradient wozochitsvaga equation. In other words, tabatanza lesson yatakatanga kuita yekutsvaga gradient. Tikazobatanza nelesson yatakaita mumashure yekutsvaga equation of a line given a point and gradient. I think kana tadai so all, tinenge tadzidza zvinhu zvakaoma. But example E, inonzi katikana tachicherechedza, I think it will go na kuibata. I hope you've enjoyed this lesson. On how we get the gradient. So number six, cheta, my signs. But not a gradient yedu, panika ni minus sign katipa ngwarireite. Tinayo lesson ni minus sign, mukai tracka pa ma videos yedu ati nao, mchaiwana. But iyo yon vienu fana utiti cited na mutsiko. But principle yache kutitugite tarati zana pa ma examples. Aita say taita two ma examples, but in one. Nekutipata shansa bracket iri, tatu chaka yungu. Equation, but a chance of putting a bracket to Kabudisa, never to Kabudisa answer Yakafanan. I'm sure you've enjoyed learning how we get the equation of a line given two points on the line. Let's discuss the little trick is atina kupuwa gradient. Sakatishatanga tatuaka gradient, tozotula gradient, ni any one of the two points that we have. But from our points, why? Gati. Ngatone jiri izi kutora point inenge isina ma negative signs akawanda. Because wakawanda wanonzo ita problem ya ma negative signs. Enjoy yourselves. God bless you.